Hello guys. What do you say? I hope I find you well. I think mungoza nyaya yangu iri kungotenderera pasocial media. Pane vanhu vakawanda vanofunga kuti content creation haisi content. Zvinhu zvitori background, zvinhu zviri kuitika ende zvinhu zviri kundirwadza. And I've been going through my comments and people are taking me back when I'm a single mothers. I just want to apologize. I just want to apologize. Kune my single mothers and I didn't know that one day I'll be sitting here crying. Ndiri mussituation yandiri zvinozvo. Ndachikumbira kuti vanhu vandiregerere of any video yandakaita iri offensive. Now I'm feeling the pain yekuva single mother. Zvinorwadza. I'm feeling what you guys felt when you saw that video. Ndaifunga kuti I'm just doing it for fun. Ndisingazivi kuti it's affecting someone. I'm very sorry. Because right now, guys, I really need help. I really need help, guys. It's hard. Ndinogara musha handizivi kuti ndingatangira papi. Right now, ndinogara kwashamwari yangu. I had to come here Harare for me to share my story to the world. Now it's affecting me because I'm trying to be strong, guys, but being a single mother is hard, especially when I was in a pekutangira. It's very, very hard. So I would like to apologize. Not video rema single mothers yet. Pane ma videos akawanda ari offensive andikamboita kuti ndachikumbira kuti mundiregererewo. Handisingazivi kuti zvinokuaffectai sei. Now I'm in the same situation. Ndiri kuzvinzwisisa kuti makafila sei when I did that video. But the response I'm getting, you guys, thank you so much. Thank you so much. Pane my well wishes that they are helping me. Pane vangu vakuzama kundiricha. Thank you so much, guys, because I really need help. I'm putting pride aside. And it is zvakawanda. Pane vanhu vakawanda vari kuzama kundiricha. Ndichaisa namba dzangu pa screen and then you get to hold me.